Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri munzvimbo yaChief Matope kumatunguru ndozita randinonyanyoziva iroro, kuchinzi zvakare kunyanzunza. Ndofunga munotondera munzvimbo ino takambokupai imwe nhau yenyoka yakamedza bhurukwa remunhu. Ndofunga muchiri kuitondera nhau iyoyo, asi nhasi unoka haisiriyo nhau yatafambira. Nhau yatafambira inhau inonetsa kunzwisisa. Ndofunga munotondera tichikupai nhau dzakasiyana siyana dzevarwi vehondo vakafira hondo vakafira nyika vari mumasango akasiyana siyana. Vanhu ivava tiri kuti isusu vari kubviswa mumasango vachidzoswa kudzimba. Naizvozvo mumhuri ino yatiri tingati pane ari kubatwa nemhepo yaComrade. Comrade uyo achiti ndidzoseiwo kumba, zviri nomo. Ndofunga munoziva zvinogara zvichiitika izvozvo, asi pasiri nomawo manje ndipapo pekuti pane imwe mhepo zvakare yakanga yabata mumhuri ino ichitaura ndini Comrade ndaudziswa kumusha. Vakaenda vakanotora Comrade vakamuviga vakatomuisa muguva. Ndanzwa kunzi guva rake rinenge rakatotambwa zvakare, asi zvakunetsa ndezvekuti mhepo yakubata zvakare ichiti hamusati manditora. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai kati kurukure nemhuri yacho tinzwe kuti zvakamira sei, uyezve tiri kuda kuti tigoenda zvakare kumhuri tingati kwakatanga kubata mhepo vakaviga mufi. Tinonzwa kuti zvakafamba sei. Tozoonawo zvakare mukuru wema-war veterans, kwete ndaakukanganisa, mukuru anoona nezveexhumation yevese vakafira muhondo. Tinzwe kuti anoti kudii nechiitiko ichochi. Zvinoreva here kuti pavanenge vachiviga vanhu vachiti tatora mapfupa anhingi, dzimwe nguva tinenge tichinyeperwa. Nekuti kana nhau dzakadai so dzakubuda zvinotipa mibvunzo kuti ko kana munhu akavigwa kozonzi kune mumwe, saka basa riri kuitwa nemazvo here kana kuti kwete. Ndofunga munotondera zvakare tiri paya nzvimbo ino yeMount Darwin kwatakaona kune mapfupa evanhu vanodarika 500 vakafa munguva yehondo. Zvakare vanhu ivavo vada kudzoserwa kumisha yavo. Naizvozvo regai kati kurukure nemhuri tinzwe kuti zvakamira sei, uyezve kana vachinyani vanova ndivo mukuru weexhumation vachitaura zvavanenge vachitaura, toda kuziva kuti vachazokwanisa here kunge vachinotora mapfupa iwaya, kuti kana zvakutanga kudai zvinotipa mibvunzo kudarika mhinduro. Ndochirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Unganyime mpururu. Musha una harangero. Musha una harangero.
ndaka kune mina mdzimire mabereka ana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tinokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uwewererenje ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Inini ndinoito Edison Mashava ndogara mamatope mambo matope ichi shamiso toona tichidaiso akabatwa nemhepo ndisisi wangu mwana wababa mukuru wangu inini sezvo ndinena ndiri baba ipapo wakuru wese wanga wasipo tanga kwenhau iyi ndini ndakazivisa vanhu vese kuti vazive kuti pane mhepo yekubata pasina sisi wangu mwana wababa mukuru. Ndavazivisa shuwa vanhu vakaungana ndikavaudza kuti ndozvikubata pakutaura kuti ndini comrade Michael. Ndakafira kwa Mutoko shuwa mari takaunganidza comrade akaenda kutohwa musango mawakaenda inini zvangu handina kuzoenda musango. Vabva musango pano vanhu vakangosvikawo vachitaurawo macomrade byavo vakati sikuungana zvedu kwataita but comrade hatina kunge tauya naye. Comrade asala musango kuti tizvitaurewo isusu tikwanise kuzvitaura nokuti mukuru Ashinyani wakati timirai ikoko. Saka isi takazotadza kunyatsozvipupura kutoti hapana munhu watauya naye nokuti Ashinyani vaiti imi pamuri dai madzika pazasi pakadaiso ndokunzi nowekwedu wacho nenharo comrade tamuita sei tamuwana kare tonzi kana mamuwana chiuyai zvenyu. Vauya shuwa comrade vakaita uremekedzo wese vachengetedzwa December tanga kubatiwa inini sisi wangu watanga kubatiwa kuHarare. Vamwe sisi zvakare sisi umba medu chaiwo wakasira inini ndo wakatanga kubatiwa nemhepo ari kuHarare. Vachitofonera ndozvandikudai tichingoti simba ino munamato ona izvi zvinogona kuita sei nogona kuengesa simba ino munamato zvogona kuengesa. Wakazosvika pakuuya paChristmas kuno zvakazosvika pakutadzisa kuenda kudzokera kubasa akutoti ndasvika kumba iwe hapana kwauchatenda nokuti ndo homwe yandakuda kugara. Inini handina kutohwa ndakasara musango. Makasara musango ko ingwane wakunzi makatohwa ndonzi handina kutohwa ndirimo musango. Shuwa nyaya dzakanetsa takasvika pakuzoti imi vanhu havasikuungana semaunganiro yatakatapa kutanga toita sei zvataumba medu tega ndonzana mukoma zvinetsi akumana maoko maranda titsvagei mari tipewo kuofisi tiende kutora isi mukoma wedu achengetedza munhu zvakanaka. Takaneta pano nopano uyai ana mukoma ana sisi wacho chaiwo umuridzi wehanzvadziyo ikubata uyai havasi kubvuma. Saka ipapa pasofa madhezi apera takabva kwamambo akati taiwa hazvinetse iwewe ukuzviti wakazvitora handiti tombokusendeka wakaita sei wakadaro toona kuti uyu kuenda kwaakita musango ari kuuya nei mhepo yekutanga yabva yabvunziwa kuti imimi muzviti makazvitora
takafukura guwa renyu toona mapfupa api. Akati inini ndakauya nedehenya mutsoka. Uya kubatwa izvezvi. Akati inini ndirimo musango apa ndakana chandakauya nacho. Ndirimo musango. Tonzi saka imi muri kuti takafukura guwa iri shuwa. Dehenya netsoka todziwana here. Tonzi Tonzi alright. Isusu kuno chokwadi chedu chese ndicho kuti uyu ari kubatwa nemhepo izvezvi achazviendera ega musango odzoka toona kuti auya nei, then tozovhura guwa iroro toona kuti shuwa zvatawa nemhepo yekutanga uyu zvirimo here kana musina. Aiwa indakitawo simba rangu rokwamambo mushabhadhara. Zvabva kudaro musemandi patabva kwamambo kuti akabva museSatadhi. Musemandi atingaziva kuti vabedu vari kurongei, vaenda kuofisi vachinyani kudarweni. Ndokusvikawo ndokuudziwawo zvakaudziwa zvechokwadi. Tonzi comrade shuwa hamuna kuita sei? Comrade arimo musango hamuna kumutora. Imimi makatora chijuzi ndochamakawo kuita sei? Kuwiga makuti comrade mamutora. Comrade aiwa, comrade ari musango. Ina ndingakunyepere comrade ari musango, handingakuhanzei. Comrade ari musango. Ndopatakazofonewa nokuofisi ndonzi mangwana tokudai imimi nedzinza renyu nemhepo dzese dzokupotera tobva taenda. Shuwa kwakaudziwa munhu chokwadi. Ndokunzi nai comrade. Ndopo akatanga kutangwa kubata comrade. Ndonzi comrade makauya here? Tonzi inini shuwa ndakazvitora ndiriko. Hapana chandisina kutozvitora ndiriko. Tonzi makazvitora. Kana mune nharo inini ndeti wachinyani ndakaenda kutora mupurisa ndoudza DA ndofonera mambo izvezvi mota yangu ndeisafiwo ndega. Toenda tosvika panzvimbo nokuti panozuwapo guwa tishayiwa vanhu vanotibatsira kufukura guwa kuitira umbowo panhasi kana kuda zvechokwadi. Ndopavakasumuka ndokusaruta comrade ndonzi comrade shuwa inini hapana chandakauya nacho. Ndonzi iwe usada kunditamba neni. Zvese ndotozviona nyangwe ndiri panapa. Saka ndokudzoka kwatakaitawo vedzinza vari kuramba kuti isi wedu takawiga. Inini ndoitwa Nyepudzai Mashawa. Ndiri mwana womhuri yekwaMashawa. Chiitiko ichi chakaitika zvechokwadi, chishamiso chakaitikawo munzvimbo medu muno. Tinoziva kuti vamwe vanosudza makuva vachitora musoro wembudzi vachisudza vachiviga. Asi chiitiko chakaitika mukati memhuri yedu chiitiko chakatishamisa kuti vakuru vacho vari kupikisa zvinhu zvavari kunyatsoziva kuti izvi ndizvo zvakaitika ende vanga variko vakuru vacho vese vanga variko. Vakutonyatsoziva kuti chokwadi munhu haana kuita sei? Munhu haana kuuya. Asi ndo vakupikisa vakutopinda pamberi. Makomrades acho vakaenda nemhepo yekwedu yacho vanzi nachinyani timirirei ikoko. Ava ndobva waita nharo chete dzokuti isusu ini ndatobata ndini comrade ndatobata terei kumashure kwangu. Chokwadi wakabva mumota imomo vachimhanya vachienda kwawakaenda. Ndobva wasvika ikoko mbva wati ndiri pano. Masavhira fukurai apa ndobva pafukurwa. Papa nechijuzi chachakapaikira pamurara. Ndo chijuzi chavakatora chobva wati ndakatozvirongedza imomo ndakatokwanira ndiri imomo mapfupa yangu yakapfupfunyuka. Saka sei vanhu vanga vasati vamboendawo musango sezvo achinyani comrade achinyani vanga vasipo. Vanga vaenda kutorawo mumwe comrade kuZumba kumaramba pfungwa. Ndobva vanzienda motimirira mhuri yekwaMashawa. Ivo havana kuda kumira. Ndobva vasvika bva vakotora chijuzi chavo ichocho chavakatora chairira nomvura chachiri pamurara. Ndobva vadzoka. Ndobva vanokora dhaga. Mbva vadzoka. Zvikanzi koimi makunokora dhaga zvikanzi kana takanokora dhaga nasisi womba macho chaivo vakati kana takanokora dhaga irori tikangoenda naro zvinongoita hazvina basa. Ndobva watonzi nehanzvadzi yangu ifestival nememedu izvi zvicharikonzeresa kuti tidzoke futi musango zvikanzi aiwa zvatatoita taita sei tapedza. Ndobva wauya kuno vachisvika makomrades vamwe vaiva vakaenda nawo wakabva watenderera. Ndobva wauya kune vanhu bva wataura kuti isusu taenda heda asi hatina chinhu chataita sei chatauya nacho. Function yakazopera munhu wese achiziva kuti chokwadi hapana munhu chauyiwa nacho. Munhu avigwa mhepo iye ikabva yatobata kune munin'ina wangu wemumba medu Gotwe kuvasikana ikabva yabata ikabva yataura makomrades achikaungana achitori mumba. Zvikanzi nemakomrades taona mhepo yauya pano yatakura chisuwi chemba.
asi chatakura chisuwi chemba tazoona wanhu madzoka futi pano maita chiitiko chimwe chete chakafanana nochamaita papi chamaita pano. Chiitiko ichocho mhepo yakabva yashedziwa kwenguva iyoyo, ishedziwa kuno munin'ina wangu Gotyoromba medu anowa kubatwa nemhepo pari zvino, ikabva yatobatiswa munhu wese arimo, dzinza rese ririmo. Mhepo yebva yatotanga kutoita se kutochema, bva yatanga kutochema zvikanzi aiwa handina kuti ndicomrade nevanhu vakaibatisa vai, handina kuti ndicomrade asi kuti ndati imhepo ichangobata mudzimu chayako kuchengetai handiti. Saka vanhu vakuru vakatadza kunzwa shona iyoyo kuti kureve kuti muchadzoka futi pano koita chiitiko chipi chimwe chete nechimwe chete chamabva kuita pano. Zvechokwadi vanhu vakaparara. Munin'ina wangu akabva adzokera kubasa. Adzokera kubasa akatanga November akufona. Kuno kuini ndo zvandiri kuita. Ndingoyerekana dzimwe dzenguva ndingopepuka ndiri panze ndichingochema. Asi pandinenge ndapepuka apa vanhu ndogara nawo vari kutaura kuti unenge uchitaura kuti inini ndoda kuenda kumusha. Ndoda kuenda kumusha ina handina kutorwa musango, ndiri kupi? Ndiri musango. Saka inini ndoda kuenda kumusha kwedu. Ndozvaunenge uchitaura. Saka December wakabva wauya kuno, wachisvika kuno, wachibva kuChristmas. Ndofunga wakasvika panapa mhepo iyi yakatowabata. Wachitobva kuChristmas. Wakutotanga kutocheka mabraids anga ari mumusoro, wakutodambura wachidhonza wachikwichura. Ini ndikabva ndawabatsira ndakagara panze apo. Banda kutotanga kutobvisa zvakanaka kuti munhu anozorwadziwa. Ipapo ndopakabva patangira futi mhepo iye kubata. Ndobva tafonera hanzvadzi yangu, first born emba medu anogara kuBradi kumadziwe. Patamufonera. Ndobva ati hora iti ndiri kuuya. Timboona kuti toita sei, ndobva wauya. Patafonera bva wauya, vaenda koudza mukuru wedzinza asara kuwakomana. Ndobva waenda nowaudza noti ana baba vese vapera kufa tangosara tavana toga. Ndobva waenda kunoutaura, kunoudza mubhudhi waimva wati kana zviri zvokunzi mhepo yabata ichitaura kuti handina kutorwa. Asi inini munin'ina ndinoda kukuudza ndichiti kana pachidiwa macontribution inini handina mari kwandoiwana. Nokuti vana vaindipa kuti tichowati futi ndipei mari. Padi zvino zvavasisina. Zvikanzi aiwa mukoma, techingokudai mi paground kuitira kuti nyaya dzedu dzitaurike, wakuru muripo muchiziva kuti nyaya dziri kufamba sei. Bhudhi havana kuuya. Ndobva wadzoka futi unoudzwa havana kuuya. Sisi waye ndobva wafonerwa, bva wati horaiti kana mashoko akuitika mozondiita sei, womumba makomrade wemozondiudza. Sisi ndobva wafonerwa, bva wati horaiti ndichauya. Sisi waona kuti nyaya iye kwayakuenda kunopera. Nyaya iyi zvinhu chokwadi zvapinda mugwara. Bva wafonera sisi bva wati ina handichada kuuya ikoko noti ni comrade hanzvadzi yangu ndakatoviga ndakatopedza. Handichada kunzwa nezvazvo. Hanzvadzi yangu akasimuka akaenda kumusha kwana amai wa comrade kurushinga. Wakabva wasvika ikoko bva wataura nyaya yavo. Sekuru wakati chokwadi zvakatinetsa ipopa kuti munhu wacho munhu rudziko asina mapfupa kana kare ingawani hondo yekutanga mapfupa achiri kuoneka. Kwa yeye wazonzi munhu akafa 79 wazonzi mapfupa aka asi kuoneka ivamwe ari kuoneka kuti zviite sei. Papa uchokwadi muzukuru zvakatinetsa. Kana program yasvika muzukuru unotiita sei unotiudza. Ndobva tadzoka kuno bva tati toita sei. Chione vanhu vese vari kuramba kuuya. Ndobva taenda kunotsvaga mari. Tatsvaga mari. Zvichokwadi program yese takapedza. Vanhu vatonzi asvondo rinouya. Vanhu ndofunga program ibva vanhu achinyani bva washedzwa Gotyoromba medu kwakomana ndianowanika kuno kuvamwe wacho vanogara kwavanogara. Ndobva aenda zvikanzi vanhu kwamashawa mogadzirira nokuti svondo rinouya togona kuita sei, togona kuenda unotora munhu. Ava pavakanzwa izvozvo, sisi waipoterwa nemhepo imwe. Ndobva waenda kuofisi. Ndobva wasvika kuofisi. Ndobva wati inini ndauya, ndanzwa kuti mari yakapedza kubhadharwa. Saka inini ndoita sei? Ndobva wanzi iwewe dzokera kubatana nevamwe sezvo program inofamba zvakanaka, dzoka kubatana nevamwe. Iye akabva auya. Zvechokwadi vanhu vaimufurira panguva iyoyo wanga wasipo. Iye akabva anyebera kudzoka. Ndobva asvika mbva wakutogirebhana nemunin'ina wangu yari kupoterwa nakomrade uyaiwa munin'ina. Kana uri hanzvadzi uripo pari zvino ndikukumbira ruregerero, kana uri munin'ina ndikukumbira ruregerero, ngatiite zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Wakabva watakurana bva waenda unopfugama pamberi paamai. Bva wati amai takuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Bva waenda unopfugama futi paGotyoromba medu kwakomana anowandi yari kuno. Bva wati aiwa tichiita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Ini pamberi pangu wabva waya unomira pamberi pangu. Bva wati pane vanhu vari kufurira vanopota vachida kuti paradzanisa isu paukama hwedu. Ndobva watotuka chitutsi. Pane vanhu vada kuti furira vachida kuti paradzanisa paukama hwedu. Zvino isu tibatane tiwirirane. Ndobva papera ipapo. Nasi unowanzwa kuti nyaya iyi yapera kubhadharwa. Ndobva wazoenda kwamambo. Vaenda kwamambo, ndobva wasvika kwamambo bva wati isusu guwa redu hatisoda kuti rifukurwe.
nokuti isu comrade wedu takatotora takatopedza zvacomrade hatichada kuti tichidzokera futi kupi musango zvikanzi aiwa amufanirwa kuramba kuti hamudzokere musango. Imimi makauya evidence yenyu ndeyeipi yamukauya nayo comrade iwewe ukauya zvikanzi ndakauya nemusoro nemakumbo zvikanzi wo secretary wamambo bhanyora wakauya musoro nemakumbo zvikanzi isusu tinoziva kuti ukauya nemusoro nemakumbo kana tazovhura guwa avo vari kuti comrade wavo haana kuuya programu yavo muvavharise vasiyei vaite sei vaite programu yavo kana vaita programu yavo vakadzoka neprogramu yavo toona kuti ava vauya nei muguwa imi matata zvenyu zviri muguwa guwa rovhurwa toona kuti imimi kana muchinyeba ndichakupai muripo wangu avawo kana wanyepa wakaenda musango wakadzoka usina chinhu ndichakupai muripo wangu sezvo tinenge taona kuti mukati meguwa munei tadzoka kubva ikoko tasvika kuno kumba isi hatina kuziva kuti wabedu waitiwa imimi endai kupi endai kwanhingirikini kuofisi ndobva waudzwa nemuzukuru wedu muzukuru atete wedu isusu mwana wawo anonzi Chibundu neanonzi Semujo muovheti wekunoku ndobva wanzi imimi endai takure mapepa enyu muende kuofisi nokuti ava vazviite kuti vaende kunotora munhu imimi muchiti mukatora munhu zvakatopera hawafanirwa kudzokera futi musango ndobva watakurana vakaenda vari 7 ana Semujo waenda naChibundu wayo watakurana nowanhu wayo vaenda wasvika ikoko zvechokwadi vakaudziwa zvikanzi naChinyani chijuzi munhu here chijuzi haasi munhu tomboti chijuzi chioraiiti ndo chacomrade yanga akapfeka pari zvino tada unotora chi comrade kuti auye mumusha dai comrade anga akatohwa akauya mumusha musoro ndo munhu dai kutaura kuno kumunhu asingaita sei asinganetse kuti inini ndoda kuya kumusha sezvo anenge atohwa saka ikoko waudziwa ikoko chokwadi vachipararana kubva imomo muofisi mawakaudziwa naChinyani imomo chokwadi vakaudziwa mashoko vakabva wabuda sisi waye waitungamirira programu waye wachibva wakwirira futi bhazi wachidzokera usaimona mumba kwavo ava ana Semujo naChibundu aziwa kwake ava wavo abuda ndofunga mangwana acho pavakazodzokera vadzokera vaenda ikoko vasvika kuofisi kuti vazowanika vari 7 namba yavo yakaenda iye hainozobuda iri 7 kwakazobuda mwana mudiki wa86 ndiye akazobuda nemwana uya aipoterwa mwana wacho ndiye akazoenda nomwana mudiki wa86 mukomana gotwera bhudhi wavo ndowababa wasara muno musha ndiye akazoenda naye mupoterwa wari 3 ndowakazoenda vakasvika comrade uya akada kumbobata akada kumboita kanharo muofisi imomo zvikanzi ndakugadzirisa mapepa kwaDA ndoenda ndotora mapurisa ndofonera chief tisangane guwa tirivhure chokwadi vakatanga kukumbira ruregerero shefu ndokumbira ruregerero patikaenda musango hatina chatakauya nacho ndikukumbira ruregerero chitibatsirei nyaya yedu iyi shefu kuti ichiita nyaya kwayo inorongeka chitibatsirai shefu wakutokumbira ruregerero ndokunzi umbowo tiri kuda umbowo simuka ugrebhe uyu umukumbire ruregerero umudzi kuti tabatana takuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete vakabva wasimuka bva waenda kogrebha munin'ina wangu anowandi yakupoterwa naComrade ndikukumbira ruregerero ngatiite zvinhu zvedu tiri pamwe chete akamubata vakatohwa mapiki kuofisi kwaChinyani wachitohwa mapiki ikoko kuofisi zvokuti kuofisi vesana Chinyani mapicture yoyo wanawo yokuti kitira kuti iwewe kana mangwana takuzokuti nyaya iyi tinoona kuti unoramba sei nokuti iwewe ndiwe wati ngatichibata naye dakuona kuti unozoramba sei ndo mazivire andinoita nyaya pandanga ndichida kunzwisisa ndepekuti aibatwa nemhepo pekutanga kubva zvavaenda vachizonoya nejuzi iri mhepo yenge ichiri kubata here kuti yenge yaenda iye anoti inini inondibata ndozvaanotaura kana izvozvi kana akatosvika kana kwamambo ikoko akatombochema achiti mhepo yabata mambo akati handinoda kutaura newe nyarara nokuti iwewe pako ukaita ukapedza pari zvino zvindakushanda nemhepo iripo nokuti iwewe kwako ukaita sei ukapedza kana kuofisi ikoku ikatobata aChinyani wakati handisi kuda izvozvo zorora handinoda kutaura newe nokuti iwewe kutaura kuti pako ukapedza ko tomboti
vainyepa kuti vakanotora mushakabvu. Chikonzero chingave chii chekuti vanga vachinyepa kuti vari kubatwa nemhepo yavasingabatwe nayo? Ane shamba zvinhu mudzinza umuko. Vakuru wedu vabereki vedu vanogona kusiya vakatisorera zvekubata izvi. Munozwa kuti unogona kutora mushonga umwe unozopedzisira wakuita kunge mudzimu. Iwe usiri mudzimu, iri mushonga inenge kabatwa nevakuru kudhara. Saka panguva iyoyo takazvibhilivha izvozvo zvokuti nokuti kana ipapo pacho zvavanoita zvachozvo zvinonyatsoratidza kuti kana simba ravanoda kuedza kuita kuda kutonga kana vanhu vechirume, kutorova chaiko vanhu vechirume, mhepo yacho ikainyepera kuti yabata apa vanhu vechirume inenge yada kutorowa. Saka izvozvo ndezvimwe zvinotiratidza kuti munhu haasi comrade, nokuti comrade arida kutohwa arida kuiswa mumusha haasi pakuwisa vanhu, ari pakuda kutohwa kuti awiswe mumusha zvakanaka kuti azorore nokuti arida kuzorora mumusha. Ndo zvimwe zvinotaratidza kuti munhu uyu kauyu ndofunga haasi comrade. Ende ndo zvatinotowimba nazvo, kana inini ndo zvandinotonyatsoona nemeso yangu inini asiri meso yechiprofita, nyatsoona kuti apa hapana comrade. Alright, tochidzoka pana iye comrade chii chenyu? Comrade yakatanga kupoterwa uyu wacho ane mapfupa ada ufukunuro. Ihanzvadzi yangu, mwana wababa mukuru, mukoma wababa wangu inini ndiane mwana iye yakafira kuhondo. Kwaipotera kwacho futi pekutanga mwana wababa mukuru wangu ini mukoma wababa, iko zvino zvazobata imba yekupedzisira inowa ndo imba yababa wedu isusu wadiki wekupedzisira. Vamuri kuona pari zvino ndivo vari kubatwa nemhepo. Ameno zvamungade kutitsanangurira pamusoro pezviri kuitika kwamuri, chii chaizvo chiri kutora nzvimbo? Mashoko yakawanda handina hangu, asi kuti nyaya yekungoshungurudzika kuti inini semunhu ndaitoshandirawo vana vangu. Yezvirozvi ndine vana 2 vari panapa havasi kutoenda kuchikoro nokuda kwemhepo iyoyi ichiuya ichitanga kuuya, asi kusabatana kwevanhu mudzinza izvozvi zvakutondipa kana chirwere cheBP. Ndangoramba ndichifunga kuti ko zvinondozvipedza sei kuti wabatane zvinhu zvacho zvichifamba zvakanaka, hazvichafamba zvakanaka. Ipapo ndinotobatikana ndotoshaya kuziva kuti hama dzangu idzi hameno kuti dzikundifungirawo mweya upi, handina hangu yakawanda. Asi mhepo iyi yakatanga kukubatai zvarini? Ini tongoti mhepo iyi kuri kurota cheko ndikatanga kuri kurotsiwa kuhope, achiuya kuhope achirota ndichirota, achitouya achitotaura ndini neni ndoda kuti unditore, kuri kurota. Ndisati ndatomboenda kubasa kuHarare zvinhu zvikatotanga patowane nguva, asi nonyaya yekunamata ndainamata chechiongo tsvuku ndiya ndainamata, asi nyaya yekunamata uchinenge uchingopiwa munamato uchimbotiwo pamwe zviti sei zvimbopera, asi hazvina kupera. Pandikaenda kuHarare zvaingoramba nichingoya iye munin'ina wacho wemunhu aipotiwa ndowandaitogara naye sisi wangu, ndichitogara ndichitovaudza sisi ndo zvandikusangana nazvo, achingoti hatinamate munin'ina imwe yaikaipa munhu akawigiwa ngadzoke futi here, tichingoshingisana chitomboenda kumachechi chiita sei, asi zvakazoramba ndauya manje kuno. Imimi kuchechi mune position here? Kuchechi nini ndaitongochema nomweyawo ndichitongoita zvona, muchitoshandirawo? Ndaitongoratidzwawo asi izvo zvamucharatidzwe? Kuchechi kwacho kuchaendeka here, hatichambokwanisa kana kukuenda. Ko munhu anomira kuti angaenda kuchechi here kuti aratidzwe? Hameno pamwe ndosaka takangomhariwawo. Ungotsvagawo ngoti vanhu vatibatsire, kana kuri kusunungukawo munhu ungosununguka ungogarawo zvakanaka. Izvo vana vangu kuchikoro chega vachatoenda, ndakutochitadza kuti vatsvagira mari yokuti vaende kuchikoro. Ndinonzi pamudzai Mashawa, ndinogara muno maMatope, Mambo Matope, Sabhuku Matope. Saka inini ndikungoda kungotaurawo zvinhu zvishoma. Amai omunhu ndowandinoshungu nawo kundotiwo dema muchikwanisawo kuti wanoenda vanhu pachiitiko ichochi amai omunhu wawe wapo walipo, nokuti amai omunhu awaka pakaenda vanhu kwamambo wakanga walipo, asi vanhu pavakazoenda kuofisi uku wanga wasipo amai omunhu. Saka amai omunhu ndovari kutopikisawo, ndovari kutorambira futi vachitoti guwa hatisikuda kuti iri tese rivhuriwe, asi chokwadi chacho ichocho wanozochiziva sei, nokuti chokwadi chikabuda kare kwamambo, chikabuda wanga walipo, chikabuda kudharu
kukureni kuofisi asi iwo wakanga wasipo kuofisi asi hawasi kuda kubudirana pachena nawo uyu comrade akatanga kubata uyu ngaabudire amai wake pachena kuti kuofisi kundikati nini handina kuya nomunhu ari kusvisva kutaurira amai wake saka amai vacho iyo zvinhasi uno wanga wachitotaura wachiti chii wanga wachitotaura nhasi uno wachiti chii amai vacho wariko kumusoro ikoko kwanga ndichitaurako wanga wachitotaura kuti isusu guva romwana wangu harisi kuita sei harisi kuzovhuriwa ba wanoshungudza cheidzodzo dzokuti hazisi kuda kuvhuriwa purazi pamwe panapa munhu acho akatohwa mapfupa iyoyo haasi kuya mumba munhu amene kuti wachayaisa kupi mapfupa iyoyo asi kuti wagare mwana wacho ataurira amai wake kuti aiwa ndikataura kuofisi uku ndikasarenda kuofisi kuti handina kuya nomunhu musango haasi kuda kubudira amai ake pachena saka amai awa wari kuhwandirwa hawasi kuda kubudisiwa pachena nomwana wavo inini ndopanga pano shungu yangu yokuti mwana uyu ngaataurira amai ake chokwadi chaakataurirwa kuofisi nachinyani ndapedza apa chandiri kuona ndechekuti vanhu vaakutya umbowo nekuti kwachifi vakanzi amai wemunhu takafukura guva takaona muguva musina munhu mune muripo wenyu wamucharipa sisi takafukura guva takaona musina munhu mune muripo wenyu aipotewa takafukura guva takaona musina munhu mune muripo wenyu imimi mukoma takafukura guva takaona musina munhu mune muripo wenyu kureva kuti inini handikwanise kukutonga indichikuti inini ndikukutongere ukama nokuti vari kunze havazoti chifi wanotonga kana ndatongera nyaya iyi nokuti vanhu vazhinji vese vakuiziva kuti ndonyaya chiitiko chiri kuitika ende vamwe vacho vari kutoya vachitotaura kuno kuti chokwadi munhu haana kuuya nekudzira kwese guva vakatodzira guva remunhu asina kana mwana akafira kuhondo saka chifi wakati inini ndoda kukubhadharisai ndine muripo wangu kana guva ravhuriwa vandichakuitai sei wandichakupai imimi wo makaenda musango makadzoka musina munhu ndine muripo wangu wandoda kukuripisai ndo zvakataura chifi saka vanhu vavo vakuvharidzira chokwadi kuti guva harifanirwi kuvhuriwa nokuti vakutya kuti guva rakavhuriwa chokwadi tese isu tanga tiripo tichitungamirira purogiramu iyi tese tiri kubhadhara nokuti tiri kuhwandisa chokwadi chiri kufanirwa kunzi chibude hongu ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana tongai tinzwe munoti kudini nenhau yakadai pari zvino muzuva ramangwana ka tinenge tichikupai mhuri yacho yakatanga kunofukunura tinzwe kuti vanenge vachiti kudini then kuswera mangwana tinenge taakukupaiwo zvakare zvinenge zvichitaurwa navachinyani tichikupaiwo zvakare zviri kutaurwa namambo nekuti kana munhu afushirwa pakuda kufukunurwa kapa hapana uripwa here wapo nekuti chivanhu chedu kana munhu aiswa muguva atoiswa muguva naizvozvo toda kuti tinzwe kuti nhau iyi inofambiswa sei rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi musakanganweka kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.